tangopazwa takanotisa kuti Sharon ane banga mugotsi. Shamwari zvinhu ndakati nemwana wangu ndikati enda mese munovataurira vana vavhuremba vaburitse munhu wavo. I lost my teeth and sisina mazino just because of gender. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndoitwa Stella Musha. Nhasi uno tiri kuMarondera uko mudzimai wechidiki angaine makore 29 years akauraiwa muimba iri mumashure mangu asiiswa vana 3. Murume akamuuraya nanhasi vana vasati vaziva kuti akamuurayirei. Madzimai mazhinji atataura nawo vachema-chema pamusoro petsika iyoyi yevarume yekuti vanorova vakadzi uye kuti vari kuuraya vakadzi. Vatataura navo vataura kuti vanhu vakadai, mhondi dzakadai dzinofanira kupiwa mutongo chaiwo wekuti uve muenzaniso kune vamwe kuti zvinhu zvakadai hazviitwe. Mungatitsanangure kuti ukama hwenyu nemushakabvu wakamira sei? Munengena wangu ngoti munengena. Mungataura zita rake uye kuti angaine makore mangani uye asiya vana vakawanda zvakadini? Anonzi Sharon, seine mutombo chengeta for some reasons. Asiya vana 3, angaine 29 years. Iko zvino izvi chirongwa chekurwisa kushungurudzwa kwevanhu inonzi GBV, gender based violence. Tinoziva kuti inowanzoitwa kutanga musi wa1 December kusvika 16, yauti 16 days of activism against gender based violence yatoitwa launched. Asi tiri kuona upenyu hweumwe mudzimai hwaperera mumaoko emunhurume. Chii chamungade kutaura? Sezvo ipapa tatorasikirwa, we are in great pain. Zviri kuitwa nevanhurume hazvisi kutifadza. Zvakaitwa nemukomana uyu pamwana wamai vangu hatisi kuzviona zviri nyore. Tiri kukundikana kuti tizvigashire. Asi ini semudzimai ndiri kuti dai madzimai tabatana tarega kusekana. Like iko zvino muri kuona pamasocial media pari kuuya mamwe macomments anorwadza ekuti ari kutopa simba mhondi iyi kusumuka kumhanya. For instance, munhu anotaura kuti auponderwa chihure, aponderwa kuti akaba mari, aponderwa chakati, yet we don't exactly know what happened. Even chiri chihure hakuna murume ane kodzero yekuti andirove, andiuraye. Munhu ngaandidzosere kune vabereki vangu. Ndiri mupenyu ndichifamba kuitira kuti vana vangu vagone kuzowana mai, ndirere vana vangu vasiriwo nherera vachirarama. Mungatitsanangurire imi kusvika musi wamazosvikoona Sharon apondwa nemurume wanga achigara naye? Chandinoziva ndechekuti takapedza kuonana Saturday vari vese, mukomana, Shero nemumwe munin'ina wangu vakabva. Tongoti chiperiod ichi handingatauri maactivities avo, asi chandoziva ndechekuti ndakazofonerwa kunzi mhanya uone Shero. At first takanzi Sharon apfurwa. Saka kumhanya kusvika kwatakazoita takangosvika dhori changopazwa takanotisa kuti Sharon ane banga mugotsi. Akazvambarara pamusoro pebase, but mubhedha inonzi mattress yanga yakapushwa kete kunge kakunomuvhara. Mumba mamine ropa, but mama akutoratidza kunhuhwa kuratidza kuti zvinhu izvi zvine nguva zvaita sei zvaitika. Saka takazongonziwo chibudai, mapurisa vachazosara vakagadha kwozouya mhinu zvechirungu izvi vachauya vachigadzirisa vachitora mafingerprints and stuff. Vakazouyawo kuseni ndopakatakurwa takaenda naye kumortuary, inini nevanin'ina vangu nemuramu. Ndofunga panorema kutaura. Chiri kurwadza ndechekuti mabhuchirwa akaitwa acho, kana ari munhu anofema huku chaya iurayiwe nenzira iyoyo. Akabvarurwa tongoti 2 maunzu
from behind wanenderera pane paakasiya banga nepaziso tazonotisa nhasi kuti paziso apa panotori nerimwe wundu rakadzika noratidza kuti akapinza banga akariburitsa. Saka zviri kunetsa kuti tigashire. Vanga vaane nguva yakareba zvakadii vachigara vese, uye mukugara kwavo munin'ina wenyu aimbotaurawo here kuti anoshungurudzwa kana kuti vanhu vaingotaura kuti ndo zvinoita dzimba? Alright, ipapo ndoda kuti ndipa correct. Vana vanga vasingagari vese, chero aitogara kumba namama, asi relationship yavo yaivapa kuti vave vese nguva dzakareba. That is why pari kutoreka kunge vanhu vaigara vese, asi vanga vari boyfriend and girlfriend vasati vasvika pachinhanho chokunzi varoorana. Wongu Shero aicomplaina kuti sisi mukomana wangu anonetsa, kana kuma friends kana kuhama anochengera, haadi kuti like Shero akanga atochinja life yake ava kungozviita zvinhu nemukomana wake. Tikati pamwe kudada, asi akazombotsanangura on Saturday watapesa kuonana, akatotsanangura achiti anondirambidza kuti ndione vanhu, anondipa mutemo, haadi kuti ndipfeke chakati, haadi kuti ndidai, and musi utaive nepati, asi papati apa Shero naisatamba, vamwe taitamba, but mukomana we aitomuti handidi mukadzi anotamba pane vanhu. And murume uyu zvinhu zvakazvitanga kare, vakambopomedzerana kubirana mari wati. Shero akatobuda akaenda kuSouth Africa kudzoka kwaakaita ndokwasimudza hondo iyi. Mukomana yanga amunyengerera, asi achidzoka zvakatobva zvaita wesi. Aimurova, aimutuka, achitumira mapictures manude on the social media, achifonera hama kuti ndindi kudanana neurerenya. He would insult anyhow. Mutauni Marondera aifamba achiudza vanhu ndindi kudanana nechembere ine vana vaye, ina handina vana. But to our surprise, munhu yanotonzi anitori nevana hope vaakubuda nhasi. But chinondishamisa ndechekuti vanhu vevarume vanoimba kuti ndiri kudanana nechembere. Chembere yakutaurira chokwadi, iwe ukasarudza kuda chembere zvazoipei nhasi? Iwo ndakuudza chokwadi, tovanza here vana vatinavo? Mataura kuti kushungurudzwa kwake kwaionekwa nevanhu, nderupi rubatsiro rwamakarega rwamakaedza kumutsvagira, kana kuti iye pachake rwaakatsvaga? Time advice, asi chinonetsa mukadzi ari murudo, and mukadzi anotya kunzi handina wandiri kudanana naye, zvaimuremera. Pamusoro pazvo taakuzviona izvozvi kuti chaitadzisa Shero kuti abve pamunhu aimutya, nekuti paakambomuramba murume uyu akatanga kutumira mamessages all over, ihure andibira, azodai. Saka atingati hatina kuzama kumubatsira, asi nekuda kwokuti mhondi yagara yakanga itongori mhondi panyama, aimutya. Murume uyu anonzani uye aita basa rei? Anonzani Hfield Gora aive manager zvimabhakosi shop mutown, asi zvinonzi basa rakange rapera here, akushanda kumaini, avhura maini kwaMutoko, ndo mazira atinoita. But nenyaya idzi tine dzakawanda dzataakuchirealizawo, kati apo ndo patinoziva. Patiri izvozvi abatwa here murume uyu? Mapurisa vari kuti kudii? Pane pari kunzi akaonekwawo here? Mune maupdates amuri kupiwa here nemapurisa? Sure, toda kutenda mapurisa edu kunyanya Marondera, vatibatsira zvakasimba panyaya iyi. Tiri kupiwa maupdates, like patabva kumapurisa tapiwa update yekuti mota yake yakawanikwa kuinyanga, amboita pass through kumba kwemumwe mudzimai wake ane vana vairi mumarusapi, hanzi akabikirwa sadza, akadya, akageza. After that akabuda, mota inenge yakapera fuel kana kuti yakafa ari muinyanga. Saka mota iyi inonzi akangoidhamba pakati peroad, mapurisa ndokuzotreka ndokuona kuti ndeyake. Saka so far tisingazive zvedu maupdates avari kutipa, vari kuti kune munhu anenge ari kutaura naye weukama. Saka ndo zvavari kuti vada kumbotreka, asi mapromisi avari kutipa vanoti vanomubata, ende sitine vimbo yekuti anobatwa. Sharon, mumhuri mavo maakaberekwa aive mwana wechingani uye vaive vangani? Anga ari last born
pavana 3 ndiyanga ari last born and zvakangooma anga ari last born. Mataura kuti asiya vana vatatu. Mungatiudze here kuti muhombe akura zvakadii uye mudiki akura zvakadii? Muhombe anenge ane 8 years, mudiki wepakati 6, then kadiki kacho kane 3 years, kari kutotena 3. Iye Sharon anga achishanda here? Chii chaanga achiita muupenyu hwake? Nokuti tikuona kuti ndimai vane vana. Chii chaanga achiita? Sharon was a hard-working girl. Mwana anga ari mudiki asi anga asingazezi. Vemazera ake vanotozeza kushanda, asi Sharon nelevel rake reupenyu aigona kutopinda kana mutakishopu chaimo kushanda kuti awane ka soft money kubatanidza munhu aitengesa, munhu aichavanjika, aive nezvimakosi zvake, akaisa nesaid, anga nelicense rake class 2. Ipapa anga achida kuita kosi iya munoiti chiye kugeza zvitunha yekunyaradza. Aihodha tunhu twake achitengesa, aingopinda pese, asi mwana wokuti aiswera akarara, munhu aishandira vana vake. Tiri kuona isusu kuti apa anga kushanda muBuffalo, anga achangotanga basa muBuffalo on Monday, Tuesday apedzisira kuonekwa. Vakazoziva kuti ndo zvaitika mumba umu ndiani? Tanzwa muchaura kuti mimi makasvika dhora kupazwa. Vakazoziva kuti pane zvaitika zvakashata mumba umu ndiani? Alright, sekutaura kwataita kuti Shero anga ari mwana mukumba, hongu ane vana asi anga ari mwana, aitogara namama. Mama vakaona mazuva awanda, ofishi anga isiri tsika yake, akabuda aitaura kuti mama ndiri kuenda kwakati, asi apa anga asina kutaura. Saka mama vakazongoreza ma-eyebrows, ndobva vazoenda kumapurisa kuti andisi kuona mwana, ndokuya kwavakaita nemapurisa pano. Vanga vamushaya kwemazuva mangani, zvichireva here kuti musi waawanikwa hauziriwo musi waabayiwa? Anga apesa kuonekwa Tuesday. Kubasa kwake anzi akanga abva na11 manheru, mukomana uyu ndiye akauya achimutora. Akamutora mune zvakanaka here kubasa ikoko? Akamunyengerera. Vavatorambana. Asi akamunyengerera ndikuperekedza anzi driver pabasa akati aiwa isisi hatibvumirwe kuti vanhu vaende nema-private cars. Toperekedza anzi akati aiwa ndiri boyfriend yake. Ndokuya kwakaita naye kuno. Asi vanotaura vanhu vepamba pacho vanoti vakambonzwa noise here, achitina handichada, but tisingazivi zvakazoitika sekuti pakaitika zvinhu zvapananga aripo. Mutumbi wakazoonekwa musi wechingani? Tanzwa Friday. Kubasa vakapedzera kumuona musi weMonday, kumba vakamupesa muna Tuesday kuma11 manheru, kumba Tuesday kuseni, Friday ndo pakazowanikwa body yake iri mumba. Asi yange atoita almost kudecare nokuti maitonhuwa, nanhasi muri kutonhuwa. Tiri kuona isusu kuti nyaya dzekushungurudzwa mudzimba dzikuramba dzichiwanda. Vamwe vadaro unozonzwa kuti vapiwa bail, vatongwa vapiwa bail, vamwe votongerwa mimwe mitongo yekuti vanhu vari kunyunyuta. Chii chamungade kutaura imimi? Nekuti nhasi pano patorwa mai vekuti vasiya vana vatatu, vana dzavanherera. Chii chamunoda kutaura pamusoro perufu rwemunin'ina wenyu? Chandinoziva ndechekuti kutonga ndekwaMwari, asi voMwari vakatipa chisimba chekutongawo pano. Ndosaka tine magistrate, tine majaji, tine maloya anomiririra vanhu. Mutongo uri kupiwa munyika muno unorwadza. Munhu akadai handifunge kuti anodeserva kunzi anzi apiwa bail. For what? Dai vaiti munhu akadai vanongovakirwa jeri ravo ravanoiswa kure kana kunzi zvinoita dzimwe nyika zvinana kukastreta zviya kuti munhu achekwa nengo. Ndo mitemo inofanira kuiswa muno, nekuti varume vemuno muZimbabwe uchitonetsana naye anokuudza kuti mapurisa hana zvaanondiita. Magistrate enyu ndinonotonyora kana kuti ndinonoita sei. Saka pachida kunzi pabatsiridzwe ipapo, pakaiswa mutemo unovhundutsa. Umwe anoda kuzviita anoziva kuti kuri kuenda mutongo uyu kwakaoma. Uye kwatiri isusu madzimai zvinotangira kwatiri. Kuti zvinhu izvi zvisaitike mangwana hunge ini ndazvistopa nhasi. Ndaona murume ari kundisumudzira ruoko kuti ndadyirei yogati yake, ndichamirirei paari.
Ndaona murume ari kunditi wanonoka kuya kunondiona paappointment yedu yekudanana. Chandiri kumirira paari pamunhu anondirova, anondituka mavulgar words, anondinyomba, anondidzikisira pasi. Ndinomuda wei? Semadzimai, we just have to stand up, work for ourselves. Nyaya idzi dziri kuenda pakunzi wakadya mari yangu yakawanda. Ndo kazhinji kanoenda nyaya kunzi haundirambe iwewe nekuti kumba kwenyu kwakabviswa mombe dzakawanda, kumba kwenyu ndakaendesa chakati. Dai zvinhu izvozvo vakadzi tatanga kumira. Ukaona kuti murume ada kuita hovhiyo newe, iwewe tiza neupenyu hwako nekuti simba remurume neremukadzi Mwari vakatozvisika zvakasiyana. Kuti kangozvisiya kuitira kuti mangwana nekuti mamajesteti akuzopinda pachinhu chatinogona kudzivirira tega pachedu. Handingatye kusekwa kunzi she's a single mother. Handingatye kusekwa kunzi papati paenda vamwe vamuone maboyfriends vavo ina handina. No, a single mother is somebody ari strong, anozvichengetera vana vake, anozvishandira, ane timetable yake isina wapfekere socks regrey uchisiya remeruni. You can live for yourself, you can work. Varume avaka inini kwandiri personally ndinotoona sechinhu chinotozoya after 3 minutes. Kumberi uko ndafamba ndega, ndachengeta vana vangu ndega, handingamirire kubuchwa saizvozvi. Ezvino mai ndiye aichengeta mai, ndiye aichengeta vana, vana vaenda pazvinhu zvaigona kuti shamwari ina handichakuda ende handikude. Toenda kumapurisa, mutemo uripo. Kune inonzi peace order, kune inonzi protection order. Madzimai yakatomirira isusu kunyanya, haibhadharwe chinhu kukoti, asi unoona mukadzi achiti ndinotya isa peace order nekuti ndinorambwa mangwana. Kurambwa hakutyise. You can find another gentleman kana uri kuti iwe upenyu hwako unoda varume stereki. You can find another man ari nice kupfuura zvawawana. Zviri kukurova izvi. Ndo mafungira angu. Mamajesteti ari kutozopinda second hand, ngazvitange kuground. Kwatiri isusu madzimai torega kunyeyana futi pachedu. Uri kunzwa mukadzi mainingi vari kurohwa umu, ndiwe uri kutomanya kuti uyai munzwa mai weye mbiti yatsva. Why would you say mbiti yatsva? Iwe uri kuona mukadzi abi yako ari kurohwa. Ngatimirirane. Yes, you can't come and togadza torova murume todii, asi tinotomirira. Kune zvirongwa zvakawanda zvokuti we can call mapurisa uyai, kune munhu ari kurohwa. Asi isusu vadzimai pachedu tisu tinosekana, tisu tinoshorana, tisu tinodzikisirana. Varume izvozvo as we are speaking, azvishamise mukomana uyu akatohaidwa nemurume abi yake. Asi dai ndiri nini mukadzi ndaita mhosva, umwe mukadzi aitondiseka, aitondishora. Saka this whole thing starts from the ground, and the ground is us women. Mai vemwana mukomana aponda uyu mukadzi, mai vemwana apondwa uyu mukadzi, inini mukoma wemwana apondwa ndiri mukadzi. Ko tikabatana maoko toita chirwirangwe, tostopa all this nonsense. Majesteti ndiri kumira pamamajesteti vari kuita zvakanyorwa mubhuku rakanyorwa neumwe munhu, asi isusu upenyu hwedu hauna bhuku rakanyorwa neumwe munhu. It's for us women. Kungobatana torega kusekana. Nyaya iyi tikatarisa pasocial media, a person who's commenting nonsense is a woman. Munhu ari kutaura zvinhu zvakaipa pamusoro pemusikana ashaya mukadzi. Maiziziya here imimi kuti anga akazororwa kumwe? A woman doesn't have to comment nonsense pana umwe mukadzi. Dai tiri kutobatsirana kutorova murume ari pasaidi pedu kuti mumwe wako ndiye ativhiringa. But isusu tinosekana, tinorwa. Maloya mamajesteti aya ini kwandiri yato imwe level yekuti zvinenge zvazoenda, asi kuzasi uku ngatikuvakei semadzimai. Timire tibatane semadzimai. Mwana uyu akarohwa mumba, vanhu vakanga vari pedo madzimai, asi they said vajaira kurovana, ndo zvavanoita. Ko ukatora dombo ukapwanyako pawindo kuti bamnini tokutemai nedombo, munhu ovhunduka otya. But tiri kuvhiringana semadzimai. Ngatibatsiranei. Mwari ngavapinde mukati memwoyo yedu, rudo rwatakaberekwa tinarwo rudzoke mukati memwoyo. I think that's all. Ko kuvarume mataura kuti madzimai ngatibatane. Varume chii chavangadzidzisane kwavari kumabasa pavanenge vari kubhora? Nekuti takamboona vamwe vachita kuti it starts with me. Murume achiti start with me, wangu mukadzi andirove. Kuvarume uko ndoko kwakanyanya kakutinakira. Varume kune varume vane hunhu hwakanaka, varume vane rudo. Ngavakwenyane, vapanane polisi, nekuti ivo varume vacho ndo futi vanofurirana futi.
iwo ukaona mukadzi wausingarovi. Ndakambonzwa umwe achipa statement yekuti mukadzi anorohwa ka13 pagore, muna November anorohwa kawiri mwedzi webonasi. Mastatement evarume. Varume, they have to unite, vodzidzisana. Variko varume vakanaka vari sweet. Variko varume vekuti unoitira chaunoitira kuti don't do that again baby. Zvotopfuura. Kuita varume vanofunga zvibhakera. Ivo don't do that baby vakanaka ava. Ngavadzidzise mboko idzo. Mbiti dzinorova vamwe idzo. Mukaona munhu varume ngavati vakaona mumwe murume achirova mukadzi, ngavambomurova. Nekuti kazhinji murume anorova mukadzi haarove kubhawa, anototya. Haarovi kubhawa. It's very rare kuti murume anorova mukadzi kumba kubhawa anorova. Ngavambobatsirana neizvo zvimagroup social groups. Ngavasangosangana kumabhawa kumachechi. Eno kumachechi kuri kubhowa. Vari kungosangana vachiudzana Bhaibheri. They are not teaching others zvinhu zvine musoro chaizvo kumachechi kwedu. Vari kungodzidzisana Bhaibheri, but kune zvinhu zvakakosha zvodzidziswa. Mukadzi arohwe, mukadzi anodai, mukadzi anotengerwa, mukadzi anopfekedzwa. They are not teaching each other all that. Varume ngavaite social group zvakanaka. Ndoda kutara kubvunza kekupedzisira. Ainwa doro here murume uyu aifambidzana nemunin'ina wenyu? Nekuti vamwe vanotaura kuti vamwe vacho kana vanwa zvimwe zviri kunwiwa izvizvi ndo vanhu vasingazeze kutora upenyu hwemunhu, kuti kana wouraya anongouraya ungari kuuraya huku. Doro ainwa. Ainwa. Asi inini chandinoziva padoro apa. Doro ndo rinotuma munhu here kuuraya. Pfungwa dzemunhu ndo dzinotuma munhu kuuraya. Zvaanwa, paanwa doro zvaaronga paanga achinwa ndo zvaanoita kana anwa. Kwete kuti doro ringamuke richinzi ndo rakanganisa. Aiyo. Doro ainwa asi hatingatore mhosva yadoro. Kune varume vari sweet vanonwa doro. Vamwe vanotonakidza vari mudoro. Nekuti ari soba hadzinyatsofamba. Asi kana anwa doro dzinoti fambei oenda kurudo. Mashoko amudangota henyu kune munin'ina wenyu ashayika asiswa vana vake. Kuti ndimutiko zvinozorora muri gare. Handina strength yacho. No. Pachivanhu pedu tine chivanhu chatinoita. Sheronirwa hondo. Haungarari wakatarisa pasi, vamwe vanoiswa mochari vakatarisa mudenga. Iwo wakatarisa pasi nekuti une weapon iri kugodzi. Tora weapon iyoyo ubaye mukomana. Asi hatisi kuda kuti afe, tinoda kuti auye ave chidzidzo kune vamwe, punishment yake ipuwa pamberi penyika. Ndo zvatiri kushuwira. Hama dzemukomana uyu pane vamunoziva here? Vari kubatanawo nemiwo here? Pane zvavari kuita here? Vakauya here panhamo? Vakauya, tinavo. Asi hatinavo. Sevanhu vanonamata, muri yedu haisi muri yakanyanya kuoma. Tinavo, tiri kubatirana navo. Tiri tese pamwe chete. Mbuya vatataura navo vataura kuti ivo vakagara makore nemurume wavo asina mbobvira avarova, uye vatoti iye zvino izvi hazvichatoiti kuti vari mupenyu pamba pavo vave vanolojesa kana kuti vave vanotora munhu wekugara naye ari munhu wechirume. Zvinhu zvinosuwisa zvekuti zvakataura kunyange vamutukudzi vakaimba vakati nzungu imwe yakaora inoodza dama rese. Iyeyu murume uyu atokanganisirawo nevamwe vakanaka, nekuti mbuya vati over my dead body kuti pamba apa paloje futi murume. Okay. Mama mungatitsanangurire mimi kuti muri panapa muri ani uye chii chamakaona musi wechishanu? Yakutsanangura kuti ndini mudzi pamba apa. Musi wechishanu ndakaona kutiza kumurume ngopfura gate achipinda motikari achienda. Ndikangoti ari kutiza usoda kubhadhira mvura nemagetsi. Ndabasa naye. Ndochizonzwa zvandakanzwa napeshuri achindanzwa kuchema. Chitenda unodza mai vacho, vachinoudza mai vacho. Vakati akesi atoenda kubasa. Vachinyepa. Saka inini adzoka peshe. Mangwana achona. Pakaisha mwara cho ndakati nemwana wangu ndikati enda emese munotaurira bani vafuremba vaburitse munhu wavo. Ndopa vakazoya nemapurisa manje. Kana muchiti vaburitse munhu wome matoziva here kuti munhu ichachituna? Aiwa, ndasina kuziva, asina kunzwa kunzi achema. Toona murume akabuda ega, mukadzi asina kubuda, takaziva kuti arimo kana asina kufa asi arimo. Mukomana uyu magara naye nguva yakareba zvakadii uye aive munhu akaita sei? Ndakagara naye muna April
kubva April mukukoma mukadzi wacho nemukadzi wacho ndovakauya kuzotsvaka imba. Zvikanzi tauya tiri kutsvaka imba. Ndatoona munhu wandaiziva anga atova nechinhu zvake. Ati kana murekedze torai mukomana wedu ari raiti zvekuti achinzi mukomana kwete kuti murume wangu. Ndobva agara apa. Iye musikana achigara kumba kwavo. Ndobva angopota achifambidzana. Tikati hamino vanhu vanozivana. Zvino chakasakisa ndode kumubvisa anga asabhadhara rent zvakanaka. Akubhadhara musi wa12, 14, 15. Kaive kekutanga here kuti munzwe kuti vari kunetsana vanhu vakati maimbozvinzwa mumashure umu? Handambozvinzwa. Ndaingonzwa vanoshushana vega. Kwete kuti nenze dzangu zvinzwa. Ndinonyepa. Ndakuva zvinzwa. Ndeapi mashoko amuruda kutaura kune vanhu pamusoro pekuti zvinezvi vanhu havachakoshesa upenyu? Tinoziva kuti murume nemukadzi kana makonana munokwanisa kutsvaga vayananisi. Kana zvanyatsorambisisa moti aiwa umwe aziva kwake. Mashoko andoda kutaura ndekutika kutaura chokwadi. Kana makonana chaizvo anetsaka dzokera kumba kwenyu unogara. Nokuti unoora uyu mwana wangu akadzoka. Handisi kuda kuti adzokere so akaroora zvokurova zviya murume wacho asi handisi kuda kuti adzokere. Nevana handisi kuda kuti vaende. Dzokera kumba kuna mai vako unogara pamba wakati zii. Uchengetedze upenyu hwako. Tiza neupenyu hwako. Ndo zvandiri kuda kuti uchengetedze. Ndoda kuti uchengetedze kugara. But apa kuya muno murume achiti ndoda imba yekurodza apa ndafa. Ndoti ndibvume kana ndiri upenyu so tichanetsana kuti apagara. Amuchada varume vanoroja pamba penyu? Handichada. Tonotsvaga vakadzi muri nani. Kuurayana kwenyu kuri nani. Hakuna murume. Tichanetsana kuti apagara. Panotombotora mwedzi yakati kuti pasina munhu izvozvo ndotoda kuti zviburiswe zvinhu imba yangu sere iri empty. Handisi kutomboda kugara naye futi. Nyange dai akanzi adzoka handidi kuti apinde mugedhu. Andopinda nemapurisa. Ega kudai naMwari musi wandowanonyasogona kufamba kusuroka kwese kwandakaita kunopera uku. Muri kureva murume yewe kusiya aponda. Akanzi adzoka. Andopinda nemapurisa. Kana asina mapurisa ndichafamba zvokunyazoti gwindiri kusuroka kwese kwandakaita kukapera. Totofamba kupinda. Penya apa aigara room ipi? Aigara papi chaipo? Aigara muBoys Sky. Aigara 2 rooms dzekuBoys Sky. Imwe room yaigara mukomana anonzi Leonard. Manje akupedza akari kudzokera kuchikoro. Muchisara iro gandaka iro. Ratogandanga? Tigandaka. Munhu anouraya munhu. Moti munhu yeye gavarwe zvungu dzopera. Kwete kudai nebanga. Zvamakaona. Ndakagara nemurume wangu pamba paka kudzikana afe. Takagara 17 years tese pamba. Hatina kana kurokana one day. Uye ari grade 3 babake vachifa. Asi hatina kana kumborwa nababake. Ndingatonyepa. Takachiwirirana zvokuwirirana zviya pa 17 years dzatakagara tese. Hapana kamborwa. Kwete zvatiri kuona izvi. Aiwa mashita enyu koko. Bata. Mupe mutongo chaiwo. Kwete kumpa kungoti aiwa anofanira kupiwa mutongo chaiwo. Dai zvavakavarwa zvaro dai vakangorwa vakarohana zvakapera titi varwa. Kwete kuti kuzosvika kuuraya munhu. Anoda kutongwa zvakanyatsonaka. Waive musi weThursday, early morning around 4:45, ndopandakanzwa a loud scream from room yaigara mukomana. So after ipapo, just after some seconds, some minutes ndopandakanzwa my heavy footsteps. Ekuratidza kuti munhu ari kumhanya ane something kwaari kuenda. Then aipaka motikari yake just close to the gate. So akaskomutsa motikari izvo zvekuratidza kuti izine hari. Akangoita one rev then akabva aenda. Ndo zvandakangonzwa.
ko musi wazowanikwa kunzi Sharon abayiwa imi makanga muripo here uye makaonei? Yes, ndaivepo. It's like mabudira akaita mukomana. There's a lady anogara pamba pamama akamuona saka iye aiti akanga anzwa from the previous night kuti vanhu vari mune maissues ande, saka kuskrima kwakaita musikana kwakaita kuti tifunge kuti musikana ari mumba since mukomana abuda ega. Saka we tried to call number ya Sharon yaisa answer. So after that takaenda kumba kwamama wa Sharon tichida kuona kuti Sharon ariko here. Then we did go, taenda kumba kwana Sharon, takasvika tukaona mama wa Sharon, takati mama makadii tikutsvaga Sharon tine zvinhu zvaari kuita sei zvaanotengesa. Then mama akati Sharon hapo. Saka since mama akatipa reply iyoyo zvakatinetsa kuti titaure nyaya yedu yanga tafambira. Then we came back home. Then on Friday morning shamwari ya Sharon yakauya ndobva yati tiri kutsvagawo Sharon makambomuona here. Saka since ari yanga auya nenyaya yake zvakatiitira free kuti titaure zvatange tanzwa musi weThursday. Then we explained to her kuti so zvatamuti wadi kuenda kupi kumapurisa ndobva ndikuenda kubasa chichichi. Then we decided napeshi kuti alright fine hande kwani kwamama since Sharon asiri kuita sei asiri kuwanikwa. Ndobva taenda futi kwamama wa Sharon, tasvika kwamama wa Sharon ndobva tavaudza zvanga zvaitika Thursday scream and chichizva zvese zvokuti kubuda kwaSharon hatinoita sei hatina kumuona. Saka isusu mumwoyo medu taingonziva kuti Sharon ari mukati. Ndobva tati muna mama chiendai kupi kumapurisa munotaura kuti mwana ari missing. Ndokuenda kwakaita mama mapurisa abva auya vaitwa mainvestigations avo vakati havakwanisi kubreak. Saka mama akabva ati alright fine kana muri kunyatsofunga kuti mwana wangu arimo ndoita sei. Tikati mama since mapurisa ati ari kudzoka imimi chiendai kumba around 4 yacho mukaona mapurisa asina kuita sei asina kudzoka. Well fine munouya motaura nalandlord munhingirike mobreaka henyu motarisa mwana kuti ari mwe. Saka ndopakazoya mama wa Sharon vakabreaka vakaona Sharon ari mumba. Muri mudzimai, zvakakubatai sei muchiona umwe wenyu akarara mudziva reropa tanzwa kuti aive ane banga mumusoro? Nyaya yaSharon inondirwadza singaiti. Why I'm a victim yegender. Saka inondibata zisingaiti. Unfortunately Sharon akazosvika pakufa. She had red lights, aitopiwa mathreats aita sei, but akaramba achiuya. Saka inondibata zvisingaiti. Inini I lost my teeth and sisina mazino just because of gender. Saka ndinorwadziwa. Hazvisi kundiitira zvakanaka. Nhasi uno kune vakadzi vari kurohwa nokuti tinoona kuti kuzoti munhu asvike pakupondwa kana kuti kuurayiwa hazvingotangi musi iwowo. Kune vakadzi vekuti dzimwe nguva varimo mumba vari kurohwa vachingoti zvinopera. Mungade kuti chii kwavari nekuti nhasi tiri kuona kuti umwe mudzimai atorasikirwa neupenyu? Inini my advice to women is chinoitika ndechekuti vanhu vedu ivava mabhusa edu yatinovada zvisingaiti zvokuti unozosvika pakurasikirwa neupenyu kana kuti unoita chirema. And what I advise is there's life out there even if wakwadzwa kana kuti wadii, the best way is just move out, carry on with your life and life goes on, pane kuramba uri pamunhu waunoona kuti ari kukanganisira muupenyu. Mukomana uyu watiri kuti ane zvake nhasi azosvika pakuponda pakuuraya, muchimuona imimi mazuva amaimuona asati aita zvinhu munhu anga akaita sei? Pane here pekuti maiti taizviona kumashure uku nekuda kwekuti enga akadai kana kuti moti taisambofungidzira kuti angasvike pakuita zvakadai? Zviro zvekumufungidzira ndinganyepe because ini hangu handina time yakawanda ndakugara pamba pamama, but from what I hear munhu
wekuti yanzi he was very respectful, munhu wekuti kufungira up to now zviri kutinetsa kuti angaite zvinhu zvakadaro here, though vairwa nemusikana wake. Munhu angangori neshanje maybe towards musikana wake, but kumufungira kuti angauraya zvazvisipo. Zvazvisipo. Chamungade kutaura imimi kune vemitemo, nekuti tinoona kuti vanhu vakadai vanonzi ngavasungwe. Zvichida mitongo yavanozopiwa, vamwe vanoti hatigutsikane nayo. Chii chamungade kutaura imimi kune vemitemo? Right. Message yangu kune vemitemo ndeyekuti vanhu vakadai they deserve to be behind bars kana kutopiwa mumwe mutongo wakaomarara, because ari kuparara tisu vanhu vechikadzi. Even if pamwe dai anga akatadza Sharon, haideserve kufa. Mutongo unobvawo kuna Mwari kana kuti unobva kune vemitemo ivavo, but I think behind bars ndo kunokodzera vanhu vakaita seivavo. Kuvarume muda kuti kudii? Nekuti tiri kuona kuti hongu vakadzi variko vanoshungurudza varume, asi nyaya yekuti pano mukadzi aurayiwa nemurume, pano mukadzi aurayiwa nemurume iri kuwandira kuvakadzi. Tisu tiri kupera nekuurayiwa. Chamungade kutaura kuvarume pamusoro pekuti varegere kushungurudza vanhukadzi? Hey, chandingataura ndechekuti I think varume shanje dzinowanda kana handingatiko maybe ivo vanokwanisa kudzidzisana pachavo here kuti mukadzi arohwe? vanofanira kudzidzisana kuti vakadzi havarohwe, kueducatana, maybe kutoitawo maprogramu. Vakadzi tinoitawo maprogramu edu atinoita, maybe kutoeducatana woitawo maprogramu avo on how to handle such issues, kuti kana munhu aona zvakadai unohandla sei, maybe something like that. Kutanga muna December pane mazuva akatsarwa kuti vanhu vataure uye varwise gender based violence, asi kunyangwe vanhu vachitaura nezvazvo zviri kuramba zvichingoitika. Kune madzimai ari kushungurudzwa, rubatsiro ruriko. Tsvagai rubatsiro muchiri vapenyu. Hapana zvinozobatsira kuti tozoita zvatiri kuita nhasi, kutaura kuti umwe atorasikirwa neupenyu. Kune varume, you can do better than this. Murume chaiye anoratidza mudzimai rudo. Kana wakanganisirwa, ngatiedzei kuyananisana kana kutsvaga vanotiyananisa pane kuti urove. Zvinotanga nembama, zvinouya kuchibhakera, tozosvika patasvika nhasi kuti umwe arasikirwa neupenyu. Zvinhu zvisina kunaka, ende zvinhu zvakatotishamisa kuti taisatarisira kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika. Munhu wacho munhu taisanyatsomuziva hedu, saraki patakutanga kutoroonawo masocial media, but munhu kuti yende taimbosocializa naye, aimbouya achitamba sinuka panapa ndokumuziva kwatakaita. Chakaita chishamisa because tambotarisira kuti munharaunda mungaitika zvinhu zvakadaro. Tatori panapa titotamba sungano vakomana, then takazongoona vanhu vaungana maraini pazasi apa, ndokuzosvika kwatakaita ipapo. Tonzwa nyaya kuti ndonyaya yakaitika. Unfortunately ndaisaziva musikana wacho, but anga ari munhu wemunharaunda ndaisamuziva, asi wandaiziva ndiye mukomana. Chakavashamisa, taisambotarisira kuti zvinhu zvakadaro zvingaitika. Sevarume imimi munomboudza here kuti varume izvi zvakashata izvi, mukadzi arohwe uye ngatichengetedzei mhuri dzedu pasina mhirishonga? Izvozvo tinoudzana kuti ingava relationship chaiyo, pakaita maproblems ekuti pazoita kuchitana, the basic solution kana uri murume kungosiyana relationship wotsvaga imwe. Hatingambokurudzirani kuti kana kunzi musikana wako akutadzira tokukurudzira kuti rowa munhu kana kuti dii. Zvinhu zvakashata, hazvaifanira kudaro. Chakambonzwa vamwe varume vakatombobuda pachivhitivhiti vachiita slogan yekuti it starts with me. Imimiwo varume muri kuzviita here zvekuti it starts with me kuti handisumudzire mukadzi ruoko? Personally opinion yangu handisimudzire mukadzi ruoko, ende handizvikurudzira.
Imimi makazvitarisa, pane here zvamungati zvichida izvi nezvizvi ndo zviri kuita kuti nyaya idzodzi dzekuti murume anzi auraya mukadzi dziwande, zviri kukonzeresa zvinhu zvakadai so izvi? Nedzimweni nzira togona kuti madrugs kana kuti kudhakwa, but unfortunately pakesi iyi komana kuona kwataimita nguva diki diki atikamuona haasi munhu wekuti aidhakwa kana kuti aita zvemadrugs. Zvinova zvinhu zvinoshamisa because nyaya dzakadai vanhu vanongopfumira kuti munhu anoita zvakadaro maybe influence yealcohol or is doing drugs or anything like that. Mashoko amuda kutaura imimi kuvarume vabiyenyu? Tingokurudzira vamwe vedu kuti kana dziri nyaya dzemarelationship hazvina kukodzera kuti kana kuti watadzirwa nemumwe wako waona musimudzira rwoko kumurova kana kuzosvika pazvakasvika kana kuti kumubaya nebanga kana kumushudha nefuti, zvinhu zvakashaya. Taona iwe uri mukomana wechidiki, nyaya yakaitika kunoku kumarondera yakakubata sei? Nyaya yakaitika yakandirwadza zvikuru kwazvo. Mukomana haifanira kuita zvakadai sena. Dai yanga iri nyaya yekuti vanetsana munhu waikwana kusina kutaurira nekubaya munhu wotiza woenda. Zvakandirwadza kutaura muchikwadi kunyaumbona akadzi akaita izvi. Imimi kana masangana muri vakomana vechidiki, kana pakabuda topic idzodzi dzekuti vamwe vanoti munhu anorangwa, mukadzi anorohwa, musikana anorangwa, imimi pamunosangana sevechidiki vakomana, chii chamunoudzana? Hatoudzana kuti vakomana kana kuti matadzana nemusikana wako munotaurirana nemunzwisisana pane kurova munhu. Ndakwa hazvina kunaka. Unorova munhu womukuwadza kana womuuraya ozoita sei? Chaungade kutaura kune vakomana vechidiki vari kukura uyewo kune varume vakura pamusoro pekuipa kwakaita inonzi iyo GBV, gender based violence? Inongoti vakomana vechidiki kana watadzirana nemunhu wako kana neumwe shamwari yako usarova munhu, munongotaurira nemunzwisisana mune zvakanaka pasina kurovana kana kutukana. Nyangwe zvooma zvodini, there is no justification for murder. Chingave chikonzero chipi nyangwe zvodini, munhu akasikwa nemunhu anofanirwa kufa nerufu rwaMwari kwete rwesarudzo yemunhu. Saka pane zvose zvinoitika, there is no justification for murder. Counseling should always be available for one. Like this person, munhu anga ari under social, akasvika achitambasunuka aisaita nyaya nevamwe, angove munhu anga ari reserved zvokuti waisaziva zvaanofunga. But dai ari munhu aiyo akatsununguka kune vamwe achitaurawo nyaya aigona kubatsirika akaenda mberi. Zvichireva kuti imimi murume akapara mhosva iyi imimi maitomuziva? Hongu, indaitowaziva kubvira nakare, kubvira ndiri mutauni tichishandira mutauni inini for over a year vanhu vanditowaziva, ende nyaya dzavo dzanga dzichitenderera dzanga dzawanda. Saka hatingati munhu wezvatotanga apa, vanhu vanga vachinetsana kubvira nakudhaya, asi vanhu akashaya mubatsiri wekuti awane counseling yakakwana kuti asasvike padanho raakazotora pakupedzisira. Tanzwa imimi muchiti munhu akanga akangozvinyararira. Makamutarisa, mungati here mumashure mune zvamaiona kuti muti pane zvaioneka kuti anokwanisa kuita zvakadai, kuti munhu wekuti mamusingatombofungidzira kuti angasvike pakutora upenyu hwomwe munhu? Mukutaura kwevanhu nekumuona wakamutarisa, hakusi kutanga uko, vanhu wekutoti even maneighbors haana kugona kubatsira painetsana vanhu vachiti muraramiro wavo. Hakuna muraramiro kana rudo rwetingati rungakurudzirwe kunzi vanhu vange vachigara vachirowana. Counseling inofanira kutokurumidzirwa kupiwa vanhu ngavasatore kuita chijairire kuti wakaona vanhu vachigara vachinetsana wofunga kuti ndo rudo rwavo. Medzisiro yacho inozorwadza saizvozvo. Imi muri murume, tinoziva kuti variko vamwe vakadzi vanoshungurudza varume, asi nekuda kwemasikirwo atakaita, mukadzi anotonzi mudziyo une simba shoma, murume ane simba rakawanda. Semurume, chii chamungade kutaura kune varume biyenyu? Varume vakaita sisi vakawanda vari kunzoko, marelationship kana yanetsa buda mairi, takakomborerwa sevarume nekuti takatosikwa tiri vashoma pane vakadzi.
saka tinotoexpecta kuti vakadzi ndo vanofanira kunge vachinetsekera isusu, kwete kuti munhu wemurume asvike pakuuraya zvakadai. Kana zvaramba edza zvino, kwete kuuraya, haisi kodzero yemunhu. Kuri kuti imi mapiwa mukana wekungotaura mashoko kuvarume pamusoro pekuti vasasumudzire mudzimai ruoko kana kukuvadza mudzimai kana kuti kuuraya mudzimai, chii chamungataura? Nchandongotaura zvinhu zviri nyore. Kana muri murudo, pane paunoona kuti rudo rwaramba, shamwari ngaiwane muchipindira, maneighbors wanikwa muchipindira, batsiridzai vana, especially vanenge vasati vamumba zvakadai, vanenge vachiri kufambidzana, uyo ari kwake uyo ari kwake. Avo vanoshanda seivavo vange vachishanda mutauni zviriko, unogona kuona zvaunoona usazvichengete. Paunowanana nevarume vabiya sei, taurai zvipfuure, unobatsirika ukave munhu mwana. Ko varume pamunosangana munombopanana mazano here ekuti takambonzwa vamwe vachiti murume chaiye haarovi, murume chaiye haashungurudze mukadzi, murume chaiye anopa mukadzi rudo? Imimi mune mashoko here amunoudzana ekuedza kugumbiridzana pamunosangana sevarume? Ndizvozvo chaizvo, varume vanototaura, especially vanotoenda zvetiri kutaura ipapo, tichitokumbira kuti dai aiwe munhu aitaura nevamwe zvaisununguka. Asi tinoona kuti even paaisangana nevamwe, nyangwe mukaita majokes, mukaita nyaya, aisakwana mazviri. But sevarume tinototaura zvakanyanyisa, ndosaka muchitoona kana mukabuda izvozvi senguva dzino mauya pano pasinuka, vanhu vari kutonakidzwa, vari kutotandara, tichitotaura nyaya zvichitopfuura. Anogona kutaura nevamwe akasununguka anoenda kumba abatsirika. Zvinhu zvakasununguka pavanhu ndozvendingokurudzira kune vave, usachengete chigumbu mauri. Dzese dzimba dzatinoona 90 to 100% dzine madambudziko adzo, asi nekuti vanhu vanotaura endo vachiwana kubatsirika nenguva, zvinokuendekera mberi. Ndoda kuti mungondipo sort of kaslogani kako kekuti murume chaiye, tsvagai mashoko amunondisira muchipa maexamples emurume chaiye asingarovi mudzimai wake. Murume, a man is a man. Pawangoziva kuti ini ndiri murume, iro shoko rekuti murume rinototaura kuti une simba rakapfuuridza remudzimai, saka ugone kurishandisa kuti upfuuridze mwero muupenyu. Kuve murume chaiye kushandira mhuri, kuchengetedza upenyu hwevanhu, kuchengetedza remangwana remunhu wese. Ngatisakurudzire violence, ngatikurudzirani kutaura matambudziko atinawo, tiende mberi neupenyu. Muchireva kuti mimi isusu semadzimai, we actually supposed to feel safe kana tiri pane varume kwete kukutyai. Saka you as a man, you are a protector. Tinotodzivirira kubva kuwana vasikana madzimai. Munhu wemurume ziva kuti une responsibility musociety yekuchengetedza kwete yekupfuudza. There is no justification for murder. Ndo mashoko angu chekutanga nekupedzisira. There is no justification for murder. And there is also no justification for kushungurudza mudzimai. Zvakanyanyisa, naiwo madzimai musashungurudze varume, asi kuti varume tine simba rakawanda kupfuura madzimai. Ngatingove necontrol patine zvatinoita. Iko zvino izvi December achitanga, kutanga musi wa1 December kusvika 16 December, dzinonzi 16 days of activism against gender-based violence. Chii chamoda kutaura pamusoro peizvozvo? Ndinongoti ngazvitangove zvemuromo, ngatiwane maslogani aya nemaprograma aya achifamba muwanhu. Izvozvi masvika pano, asi kuti tizive rimwe zuva rakangouya vanhu vachingoungana vachidzidziswa, togona kutora gore rese riri muenzaniso pasina patakamboona maprograma aya achifamba. Ngazvisatange nekuti paita dambudziko, ngazvitange nekuti vanhu vaidentify kuti problem irimo musociety. Ngazvive a daily, a monthly thing chinoitwa kuti society yedu iende mberi. Murume chaiye anoda haarovi, murume chaiye haasumudzi chibhakera. Kunyangwe vamutukudzi vakataura kuti hachitongi matare chibhakera. Tiri vanhu tinotaurirana, hatizimuka.